Inengeripo 3 nemta Takanaka. Oshobva. Chakasonerwa pamashoulder pakati. Washing ngataunde. Kuenda kutaura kuti kudii? Rawanatsoona kudzikirira. Yenyaya rira kumvemvera ralibva rakanaka zvo. Rakanaka. Kufamba chakaita. Mabrand emari 5. Hamuna mapushi size engine. Zimawiga pale kuti ndiruku. Chipo chifunza. Singisiya. Chidzesa chakanaka ichi. Chakanaka. Ichi. Pusha choto kuona wewe. Pusha mtongo asina wana. Asi zvakadai zvinhu zvakanaka izvo zvakanaka zvisvo. Chemusoro ndosiyana nazvo. Ichi chachiiti ichi. Muchamutoza. Wochicha kudai ichi. Ndakatodaro wani. Ndodii manje. Ndopamana chimwe chipashe. Wochokwana seisiwa. Kana kusambegi la baba. Zvamakakura zvenyu. Kune dzimwe dziri kokoko. Hanzi yakaita sei? Hanzi yakaita sei type yacho? Asi jira racho rakasiyana. Kune idzo dziri kubatwa nevamwe ukameo dzakaita sei? Majaketi. Washi ndiyo ngoita zvimajaketi zvirapa izvi. Majaketi zvangochida izvi. Chimwe ichocho. Zvoita 40. Samantha ipapo. Ubainde. Atibonotasa kwacho kwanzi kwa 70. Iya iti. Imati moda ipi? Ande kuma 70 kwacho toni. Ko iyi yakadi. Enonaka. Ande apa pachipa 70. Ganda rakadi. Kopa 80 apa pakadi. Akasimba. Asi rakanaka. Ndeipi yakanaka? Uyaimuone uku. Ini yakandisimbira iyi. Wakasimba zingaiti. Moda pa. Asi izvi zvakasimba. Simbotana musikana yetoni. Havadi stoko anda guru.
Tonoita sei kuno? Fara yeke. Oh, pinga chini. Forty. Tuonezo. Itejiyo, ifoti. Ko 38 ana uchinje. 36. Ah, chitoko ichi. Yakanaka. Dochi 42. Inoita sekuti huru. Chief Raitoni. Yakanaka. Rodi trousers rapu rinokwana ndichi. Chiri papa up. Unotodarikira. Achishinyi. Choshinya. Chipfeka ibati. Saka tai toita erudzi. Sheti yacho ichoda kutengwa, unotenga. Yavakapfeka yacho iyo Saka tai inoita erudzi. Vabvunze vanoita zvamasutu. Haisi chinyasi. Iyi bhachi. Nopima sei? Right. Ndokwana. Shangu maki. Nisuti. Hakuna mkachipa shangu here. Muna mamtengisi shangu. Anje timonitaza. What you try to inozonyanya kuti ndishi unouraya magala. Chinda kule chikudewo. Ungati peke na yacho mchitobi. Chipe icho tikazi. Gaiti broke tikazi. Sutu bem.
chibhegi chekubata maoko. Usikunyatsoisa anozoona zvinokuzipa zvofamba zvakaima ndiyo kutoona muzipa mukomana yakaraka kufamba nezvakadii chibhegi chakatika chikoto chibhegi chikomire chonzi chikaita zvaita picha lakuna chakakuzaiki anoinopfekedzwa mukati mepadhemi zvakadai ndiyo taura kutamba Tome hanzi mari. Hanzi dola ichi. Dola ichi. Mukomana yanga nechi anga akadai kuhondosa. Vatenga zvimwe ndavatengera zvimwe. Tengera mama zita. Kana isingeti chimbota sai pa 20. Kuti apane dzakasimba kudarika dzimwe.